chatinotarisira kuwana pamusangano uno nzou yemuAfrica ndezvekuti denotakwanisa senyika yeAfrica kuwana mhindu dzokuti tichengetedze masango edu kuti arambe aripo zvese kunzou semhuka dzinoraramawo nemasango iwayo uyewo kuti zvimwewo zvinowanikwa mumasango zvinosanganisira kucheneswa kwemhepo yomudenga kuburikidza nemasango achitora zvinoita kuti mamiriro kunze asasanduka tinoona nguva dzapera makore amashoma apera tatichisangana nedambudziko rekuchitsanduka kwemamiriro kunze zvinoratidza kuti panga pachida kuti paitwe maonera pamwe vanochengetedza mhuka nesu tinochengetedza masango tikwanise kuwirirana kuti toita sei nouwandu huri kuitika pamhuka inonzi nzou nekuti mhuka inonzi nzou inoparadza masango kusvika pakuti hatichakwanisi kuwana masango anoita kuti mamiriro ekunze achengetedzeke akanaka saka naizvozvo tinofungidzira kuti pamusangano uno tichawirirana kuti sevanhu vakamirira kuchengetedzwa kwezviwanikwa zvese zvemhuka nemasango tione kuti tosanganisa sei kuchengetedzwa kwezvose zvikwanise kurarama zvichi pamwe chete tirege kuti mhuka dzowandisa zvokuti dzinosiya sango raparara nekuti kana sango raparara ndo patinosanganawo nematambudziko mamwe akasiyana siyana mamiriro kunze anosanduka hatichakwanisi kuvadzosera kumamiriro ekare atinotarisira saka naizvozvo tinofungidzira kuti kana tikawirirana kuti nzou kana dzawandisa ngadzikamurwe nenzira inoratidza kuti dzinotibatsira isusu sevanhu uyewo nemasango edu achisarawo ari pachidanho chakanaka tinoonawo futi kuwanda kwadzinoita kuti dzinosvika pakuparadza kunyange minda yevagarisani vakatenderedza munzvimbo dzemasango ane mhuka idzodzo dzenzou saka tinoda kuti zvese zvinge zvichishandika tese tiwane ndaramo kubva kwazviri munguva yakareba.